Matotanga futi nyaya dziya dziya. Iwe ndatotanga ndiwe unonditangisa here iwe? Ndiwe unonditangisa here iwe? Aiwa, sorry. Usandiudzira nguva yekutanga nenguva yekupedza unozviwa. Yeah, Ndiri kuita uzotanga I look my meter here, you know? Why do your condolences my suggestion? Ah, Iwe no. sorry, mdara. Unoziva choita mari here ichi? Unoziva choita mari ichi? Kuchitenga unoziva choita mari iningiri. Aiwa, handisi. Achigadzirwa nemapostori kuna mamapoto kaichi. Alright. Chinogadzirwa nevanhu vane mishini inoningirina chinhu ichi. Unoziva? Achigadzirwa nemapostori ana mamapoto aya ekukoma koma aya. Makadini? Kudii kwekudii? Jina ndauya naye mdara. Anga kozi ndachiti sezvo musikana wangu wanda ndakamitisa saka apa angauya tichizoratidza mwana wangu kunogara baba vake. Saka ndandauya naye tozoona. Iwe. Uri kurati imba iyi yavatete vako here? Aiwa landlord haisi yatete vangu. Iwe uri kutoti ukanyatsoona imba iyi uri kuona sekuti yatori tete vako yekuti uvaratidze mwana wako andika? Aiwa hazvisirizvo. Iwe makamitisa vanhu mumba mangu here? Kwete. Mukadzi uyu wakamitisa mumba mangu. Aiwa hazvisi. Mwana uyu akaponerwa mudheni mangu. Aiwa zvi. But ndani ndopandobhadhara rent here. Saka why do you rent my house to see your husband to my our caution? Uri kuisa mukadzi wako nomwana wako iwe. Handiti? Haasi mukadzi wako ipfambi yako iyi. Uri kuisa pfambi yako yaunoti ukafamba nayo woitisa mwana. Wonoisiya kumba kwayo. Wonoitora kuti chiya uone pandogara. Woifamba futi. Woipa mwana wechitu. Iwe mwana uyu uri kuona mwana uyu hasati ava kana nemakore anouraudzira kuti uite mwana. Uri kuitisa umwe. Ndaramatanga zvinhu zvenyu zviyani. Ndachongo kurespect yacho mhoresa zviri bhowa ndiko zvino makutaura zvisina basa manje. Put your pressure under down. Ndara. Put your pressure under down. Your knowledge ngadzizive kuti pano pauri pauda kundiremera ndo pano unozviwa pano pauda kusumudzira mawatsi ako pano ini ndakubvisira subwoofer pano ndopangu apa unozviwa. I remove your amplifier ukada kundiremera ini ndakubvisira mfana imi. Saka matoya makarongeka kuti muda kusvika mumba umu muratidza mwana paanoningira maazoratidza mwana imba here kuti mauya kuzoti muvhare muda kuvhara imi nenyaya yemwana? Akazoona panogara baba vake. Oho, saka kureva kuti your child is the password. Handiti ka? Mauya nepassword yekuti mwana uyu ndiwo password yekuti tikangoudza landlord chete kuti aiwa, ha landlord pamba apa tauya kuzoti mwana akavona, tichazodai. Mobva mapinda. Pane pamungagara mumba musina kuvhara door. Aiwa mudara saka mwana achafa kuya zoona kunogara. Ungafamba nefoni iwe usina kuiloka. Ichingozvibaya, ichingozvibaya. Kaunoti ukatopinda wovhara door iri. Motanga kuita zvandisingazivi ini mumba mangu ini. Zvipi futi mudara zvamakutaura nezvazvo? Wadii kuuya nemwana iwe? Chauda kuratidza pamba mukadzi here? Ndauya naye achiyamwa saka ah, nhai mudara. Ndati chauda kuratidza pano chiwe. Uda kuratidza Vese. mai here kana kuti unoratidza mwana panogara baba? Imi. Arikuda Vese. kuona panogara baba ndiani? Tese mai nemwana. Alright, saka unouya nawo one.